Mukomana anonzi Tshabangu pane mashoko awe achitaura panapa ataona kuti aiwa, as we all know kuti vakomana vana Jacob Ngarivhume nana Jameson Timba, they are in prison, vakasungwa ne the regime. Panapa kubvira vakomana ava vachinosungwa Tshabangu hapana mashoko akanga ataura, but pane mashoko abuda aitaura muzara nhasi aita kuti vanhu vese vaone kunge aiwa the regime inenge yakuda kuburitsa vakomana ava musungwa, yakuda kuvapa bail. Zvaona kuti aiwa Tshabangu zvamuza kuti is an icon anongoda kungogaina the public image, kuti kana the regime ichinge yaburitsa after ataura mashoko zvoita as if ndiye aita kuti vakomana vabude prison. Samina mashoko mudanyo kwa subscribe like or turn on the bell icon. Tinoda paendo Tshabangu anaposta Jacob Ngarivhume na Jameson Timba onyera achiti the law must take its course and the judiciary must consider to finalize cases of these two gentlemen here. Their continued incarceration is a total deprivation of their constitutional right to justice. This is not tolerated. Tikona Tshabangu arikuya panapa vamuudza kuti kubva mumasura aitaura mashoko ekuti vakomana vese vanoda kuopoza the Sabc summit kana vada kustaja maprotest aiwa the regime ngaione kuti vakomana vaendelewa, vakomana vabatiwa. Muzora nhasi vamuudza kuti vakomana vana Jameson Timba vakabatiwa vachinzi aiwa vada kukonzeresa violence kunyange zvavo vangasakonzeresi. Taakuona kuti Tshabangu akuenda kusaidi kwavo achivati aiwa the regime ngaikurumidze kufaila mapepers avo ivaburitse noda kuti vakomana ava vari innocent havana mhosva. Taakuona kuti Tshabangu kufunga kuri kuita vanhu akusi kuti ndo zviri paground. They are thinking kuti mashoko aataura aya akungoona kuti aiwa the regime yakuda kuburitsa vanhu, but he now wants to get that public image kuti arecognize as if ane mapowers ekuburitsa vakomana ava. Chibotidzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi, munoti kudii pamusoro pemashoko anobuda taura Tshabangu sevanhu munoziva zvaari ava neinfluence yaanayo mukava muthe regime kana muCitizen Coalition for Change. Todzai mafungiro enyu pina comment section medu, so subscribe or like,